Nengirikini nasi smile tambu. Kwa mchirungo shamba na nasi mneda 2 hours. Muru nengirikini muru mutabi momo. Asi wa collapse. Uneda 2 hours uchishamba kudaru urugeza nzo uwele. Ah. Zvakaoma yenye kutsuka isusu titori nani zvedu ana gorosviba 5 minutes manje ukaita 2 days usina kugeza uneora kaiwe dabva ndafunga ndingiri kuna magumisi baba vaita 2 hours vachigeza vaiti vakatanga kukoro vaipinda mune vaiti vakapinda muchinja uzimene neukata mema kutanga kugura nzara vachigeza vagokwesha nzwara idzi babo wangu wanga wari simata magumise. Ah. Zakaoma. Ningiriki nawa maitamba. Ndachirongedza mubedroom mangu. Iri suitcase rakanaka kaiwe. Ndoenda kujike mission kwa musangano wematumba kawo. Iri suitcase rakanaka. Ndinoita ndakarongedzera. Wobuda. Oh, tora ndipo. Rakanaka ndaparaka shata suitcase. Ndakaritengerwa na ningiriki narinda. Rakanaka. Ndinoita famba iyi. Ndinoita manje kumusha kwenyu kune mapotos musazoita rekudhonza weinoita rekutsiga pamusoro chaipo rakanaka ii harina kana parakamboshata dzidza renai dzinoita famba ndakaritengerwa narinda nengirikini suitcase ndangopinda munengirikini bedroom ndikati pane zvimwe zvandisingachadi iwigi iwigi uchinosere yakauchienda kumusangano kumusha akadza akansera handiti ari mwako ari kukontesta kuita kansera Ii wigi unepeka peka oka he, kutange hudendelele huku wakaiso msoro ni kamura kamura. Ne ii ndaka itumiruwa na sanda ha, no ina andi hili agarebi soshiko kwa memwana hii. Ina andi ipani cha memwana. Itori hui original shayete ngekini Brazilian hii. Jino hii ya memwana ndaka mbaiteka kutange pegi, chipo kwa cheche kumbo kechwa na morinda. Ne ngrikini, ili dresi, unepane dresi. Ndani chungo tarisa tundwa, nisinga chakwani mbomu. Ndika tisinta amai tambuwa lipo kudai, regendite sehi. Ndimu nengrikini. Ili dresi, lakana kwa kwane. Iwo ka uri mtete kaiwe. Iwo ni mabonda hako nunya to kwana. Ie, uchenda ku nengriki msanga nukawe jege misheni wa matumba. Achikuta mombe wa chiri kupita jege misheni na amai tambu. Wakati kwa ipada gurango mbe jege misheni, pungwa ni ki, ki. Iki, ki, ki, iki. Amaita ambuga. Iwo waka kura uri muroma. Kuro uri wako. Ini diri dana mweni wangu wa muroma. Randa saa ya muroma. Ama yangu na babu wangu wa muroma. Sini waka pono uri waka kari kumachoko choko mapoko choko. Uyu mshonga wa amaita ambuni rapa kento. Unongo tiponita tea yako paye. Unongo samki muti. Ponita poliji paye. Pota osi jao sitasi. Ningiriki ni mapirisi ukunga yere na yama itamu mapirisi hakuwe bipi. Ima mapirisi mwanababu wangu. Do upenyo wacho mazulani. Pirisi chaero upenyo. Pirisi iloni. Musambo fama kanye pero ni maprofte ucheke mchini kutanzi. Ningiriki ni mapirisi siya na inao. Ningiriki ni mapirisi is a medicine from God. God has given people knowledge to make those things. Ima mapirisi usambo nye pero wachiroka puwa. Mte uro wako tura wangu dae wadae wongwe. Ima mapirisi haku. Iwo vakuru vakuru chaive chechi vanenge vachinorapiwa kune ngirikini. Chiripo chipatara chevakuru vakuru. Vanenge vachienda kwarapiwa. Nengirikini aiwa asi yakanaka wigi. Panikewo mukadzi wakansera. Vanonyatso kumira pai vane kuona. Wapfeka jean skirt nematomi nemasocks. Dabva ndafunga mastyle. Wapfeka game skirt kumusangano memwana. Ah, imi zviri kumusha. Pfeka game skirt kumusangano uri MP. Pfeka game skirt nema socks asvika kwa memwana. Eh, amai we, yo wig. Yakanaka i original Brazil. Ningiritini since na manje amaita ambuka. Iwe wauya zvinhu zvakandiomera mwana wababa wangu nendiziya pai. Wauya zvinhu zvakandiomera. $100 ati maitaura kuti inoitawo zvamunoita mema tumirwa narinda muno notenga chibawe sisi maitamba muno notenga chibawe zvamuri mukotanga kupara inirese munenya nenzara wendova mugonopara inirese $400 mukanotenga matanenye chibage mesa pamba
vangu achicheva zvara mepi kuita jemane wacho chete ende vabo atambo acho musambo vaudzi kuti ndapuwa mari nanengiri kuna ameni ndamukati vataura mari yoyi pambirai mune nyengetedzwa kamarikesi kakatorewa yuwi zvakaoma mune vhevhetedzwa kamarikesi kakatorewa mwete tenga chibahwe chenyu apa chamune kwanisa kutodya imi musambo wataurita